Midlands State University inowanikwa muGutare Gweru yanga ine mhemberero yekukorokotedza vadzidzi vane nhengo dzepamusoro mauniversity graduates. Mhemberero idzi dzaitungamirirwa nemutungamiri wenyika vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa, vanova ndivo mukuru wemauniversity enyika ari pasi pehurumende, chancellor. Vadzidzi vanosvika zviuru zvitanhatu zvine mazana mana ndo vanga vachipembererwa vachibatwa musoro nemutungamiriri wenyika. Mumwe wevadzidzi apedza nhimbe yake ndiamai Auxilia Mnangagwa. Vapiwa mubayiro weudhokotera weDoctor of Philosophy degree in Tourism and Hospitality. VaEmmerson vaonekwa vachinyemwerera pashedzwa zita remudzimai wavo Auxilia Mnangagwa. Ivo vasahosi vanga vakapfeka gamenzi dzvuku rinova ndiro reudhokotera. Pavazobata musoro vaMnangagwa vaonekwa vachigadzirisa mudzimai wavo ngowana yeudhokotera kuti inyanzogadzikana mumusoro wavo. Mutevedzeri wachanzera anova mutungamiriri weMidlands State University, Vice Chancellor Victor Ngonidzashe Muzvidziwa, akapa nhoroondo inotaura nezvenhimbe yamai Mnangagwa kusvika zuva rekugadzwa. Zvisinei, vashoropodzi havana kugutsikana nekupiwa kwaitwa mai Mnangagwa udhokotera. Rimwe bepanhau rinonyora zviverengwa zvepaWhatsApp ranyora kuti izvo mhuri yaMnangagwa iri kutevedzera mudzimai wemushakabvu aimbove mutungamiriri wenyika Robert Gabriel Mugabe kupanana madigiri. Pane nhoroondo inoti amai Grace Mugabe havana kudzidza danho reudhokotera asi vakangohupiwa. Izvi zvinotsikirwa nekuti bepa ravainzi vakanyora rakanyangarika harichaonekwi kuyunivhesiti yeZimbabwe. Sezvo mutevedzeri wachanzera ariye mutungamiriri weMidland State University varondedzera kuti amai Auxilia Mnangagwa ravo bepa vakanyora, tinovimba kuti izvi zvinogona kunyadzisa vatsoropodzi. Ndini mutapi wenhau dzeZimGPC News, Brunette Chuma.